Vatariri, tinokutendai. Ndoziva kuti nemiwo pada matodhanganyidzika musoro, asi ndo zviripo izvi. Isinoshanda nezvamunenge matipa, asi tadaidza magweta edu. Ndofunga vari kunyatsotitseketedzera paMarriages Bill iriko iyoyi, iri kuita sekududunura, iri kuita sekunge iri kuita ende dzoke. Imimi munofungei nazvo? Asi tisati tapinda muchikamu icho, chiregai ndikutendei zvakaperera. Tiri kukuonai zviuru nezviuru paFacebook page yedu yamuri kufarira. Rambai muchingoifarira, muchitiudza zvamunoda. Isu tiri kudzidza zvakawanda kubva kwamuri. Tinovimba kuti tiri kukuunziraiwo zvakawanda. Yenyu inonzi Mike Samba Show Official. Rambai muchiifarira. Inini ndakuzokubvunza mubvunzo muchikamu chapfuura, Danai. Apa ndiri kukubvunza sedunga munhu, handisi kukubvunza sekunge mumiriri wegweta kana chii. Iwe sedunga munhu, unotipa mubvunzo wandabvunza? Maonero angu inini ndeyekuti kana takatarisana nemutemo uyu, ukanzi ndowave mutemo wenyika, zvichawedzera here mhirizhonga kuvanhukadzi? Nekuti semamiriro akaita zvinhu, vanhukadzi havatorina kodzero yekuchaya mapoto kana vaine mumwe vakatowanikwa, handiti? Havakwanise kuchaya mapoto. Saka kana vazopiwa ivo kuti vakwanise kuchaya mapoto, pane mutemo unotovadzivirira, zvichawedzera here mhirizhonga? Zvichawedzera here vanhukadzi vanenge vachiurayiwa nekuti vanhurume vanenge vachinzwa sevane hasha dzekuti mukadzi wangu atorwa nemumwe murume? Saka zvinondinetsa ende zvinotyisa kuti mutemo uyu uri kuda kunyatsoburitsa chii for Zimbabwe. Ndizvozvo chaizvo. Wapindura wakazvimirira kuti mutemo uyu unotyisa, kuti ko nyika yamangwana, ko nyika yanhasi? Nekuti kana panga pagara kare vanhu vachinetsana kuti vanzwa neguhwa kuti zvakamira zvakadai, poitika mhirizhonga, ko kutozoti kana mutemo wotendedza munhu achiita zvaari kuda, achiti inini ndiri mumutemo? Saka kuda uri kuionawo seiwe semunhurume nyaya yeMarriages Bill? Ndinotenda. Ndichatanga ndichibata in terms of maguiding principles ari muconstitution medu, kuti chinangwa chebumbiro redu rinoti chii. Chinangwa chedu chinotiudza kuti tiri nyika inotevera chitendero chechiKristu. Chitendero chechiKristu chinoti chii? Chinoti mukadzi mumwe chete, murume mumwe chete. Tobva ipapo toenda tonoona kuti tsika nemagariro edu dzinomboti kudini. Tinoona tsika nemagariro edu dzichiti murume ndiye ega ane kodzero yekunge achikwanisa kuva nemukadzi, kuita barika, kasi mukadzi haatenderwi. Zvino kana mutemo wopesana netsika nemagariro edu neBhaibheri, haa, zvinouya zvotyisa. Zvinouya zvotyisa. Vadiwa vatariri, mukungozviona zvichiita, asi ndizvozvo. Tinoziva kuti kana vanhu vachiti vanoda kuenzana, musazozvikanganisa kaizvi, kuti vakadzi nevarume vanoda kumira vakaenzana, zvinenge zvichitaurwa mukuita mikana yakaenzana. Ndosaka zvichinzi kuenzana kwemurume nemukadzi mikana chete. Mukadzi haagone kuita murume, murume haagone kuita mukadzi, asi mikana inogona kufanana. Mikana inotaurwa ndeyekumabasa kai, yekuti kana makadzidza mese muine madhigirii, pakabudawo mabasa anodiwa vanhu vane dhigirii, mese tarirwai. Kana mese muchigona kuvaka, kana kuti muchigona kuita zvinhu, basa remaoko muchirigona, mese tarirwai, mikana. Asi kana taamukudanana, kana taamumhuri, baba ndibaba, amai ndiamai. Izvozvo mumhuri dzedu zvinotarisika. Ndinoziva kuti ipapa paMarriages Bill patambe tichitaura, kuda wambotaura ukati pane chimwe chakanaka, pane zvimwe zvakanaka. Imbotinhongera zvimwe zvakanaka, nokuti vanhu vangashamisa kuti, ah, izvo zveke zviri kunzi zvakanaka ndezvipi? Tinotenda. Zvakanaka, chekutanga chandinoona kubatanidzwa kwemitemo yedu yewanano. Mushure umu taiona kuti kana baba vachinge vafa, amai vane wanano yatiri kuti unregistered customary law union, vakangonoroorwa chete, vakangobvisirwa mari, paizodiwa hama dzemurume dzinozouya kune yatinoti confirmation of marriage, kuti dzibvumirane nazvo kuti shuwa shuwa amai vagere apa vanga vari mudzimai wemushakavo. Kuzofakaza. Kuzofakaza. Kasi kubatanidzwa kwemutemo uyu ndiri kuona kuri chiri chinhano kuenda pamberi, kuti vakadzi vose vari muwanano Vakutariswa vakafanana, hapasina discrimination. Zvinoreva kuti mutemo wedu wewanano wakuenderana nesection 56 yedu yeconstitution. Tinoona zvakare kuti kare kareko musikana aikwanisa kuenda kunochata yatinoti civil marriage ane 16 years, kasi pari zvino mutemo uyu uri kuunzwa nebill redu iri uri kuti munhu wese ane kodzero yekupinda muwanano kana achinge abvumirana nazvo mushure mekunge kana asvitsa makore 18, angave mukomana kana musikana. Ndizvozvo, wanyatsozvitseketudza zvakanaka. Kune zvimwe zvakanakawo zvirimo, asi kune zvimwewo zvakare zviri kudzamira. Tiri kuona vana vedu vasikana ava mutsika nemagariro, vamwe vanhu vambenge vachityora mutemo wekuti kana zhara ikabata mumusha, vanogona kutaurira munhu mupfumi kuti ukandipa masaga 10 echibage, otora musikana wangu, mwana wangu uyu, kana kuti iwewewo vatete vako kwavakaenda uku, uyu mukwasha munhu watinoda uyu, ane pfuma, akaita sei, hona havana kumboneta mwana vatete, iwewe chienda, takupa mukwasha uyu, mudzimai anonoberekera vatete. Marriages Bill iyi iri kuzvisiya zvakadii? Haisi kubva yazvitendedza here zvinhu zvatambenge tichitarisawo kuti a zvakashata? Ndinoona kuti pabill rese iri ndo zvimwe zvatiri kuona sezvakanaka zvagadziriswa nemutemo uyu, kana ukanzi ndowamutemo wenyika, nekuti nguva yese iyi mwanasikana anenge aikwanisa kuroorwa pachivanhu, hazvitaridziswe kuti ane makore mangani, angave ane 6 years, angave ane 12 years, angave ane 13 years, aingokwanisa kuroorwa. Asi ukazotarisa mutemo uyu watiinawo wagadzirwa, Marriages Bill, unotaura kuti kana munhu ari pasi pemakore 18 haafaniri kuroorwa. Uyezve vabereki vake vanenge vamumanikidza kupinda muwanano uyu kana kumusiya achipinda muwanano uyu vanokwanisa kusungwa pamutemo, vachitokwanisa kutopika jeri nenyaya iyoyo. Saka hapana munhu anombunyikidzwa kana kumanikidzwa kupinda muwanano yaasingade kuwanana, yaasingade kupinda mairi. Uyezve kana uri mwana mudiki, nyangwe uchida, mwoyo wako wanyatsonzwa kuti inini ndiri kuda kupinda muwanano, hauna kodzero yekupinda muwanano nekuti uchiri mwana mudiki. Vaye vanokubatsira kupinda muwanano iyoyo vanokwanisa kuenda kunomhangarirwa votosungwa. Nguva yese iyi, kubvira muna 2015 pakabuda Mudzuru versus Tsopodzi yaitaura kuti vana vadiki havafaniri kurodzwa, taa takangomirira mutemo unokwanisa kuti munhu uyu anenge abatsira kurodza mwana asungwe, kuitira kuti idzivirire vanhu kuti varambe vachinorodza vana vadiki, nekuti tinozviziva kuti zviri kuitika munharaunda yedu, uyezve dzimwe nguva zviri kutoitika mumagariro edu. Saka tinotoona seiyo zvavakawedzera izvi zvekuti mwana ari pasi pemakore 18 haakwanise kupinda muwanano kana kumanikidzwa kupinda muwanano zviri zvinhu zvakanaka. Ndizvozvo, kuri zvakanakawo izvozvo. Ndo zvatanhonga nhonga, vadiwa tariri. Kuroodza vana vachiri vadiki zvakaoma, nekuti kunyange miri yavo inenge isati yane umai. Ndosaka muchiona vazhinji vacho vachipedzisira vane zvirwere, vamwe vachifa, kunyange mabhonzo avo anenge asati ane umai. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.